Nohurisa mukadzi ari pamurume wake zvikonzero zvakasiyana. Kune chinhu chinopfuririsa munhu chinhu chakaipa chekutanga pazvinhu zvese, kungava kuita madrugs, kungava kuita mbanje, kungava kuhura, kungava kuba. Chinhu chekutanga vanoti peer pressure. Wakamboona kuti vanhu vanoita zvinhu zvakaipa usually they copy from someone waari close naye kana kuti vanoshanda naye vanouraya naye. And chechitatu ishavi, mhepo yakaipa muropa remunhu. Pamwe kumba kwavo wakada kunzvera kuti ambuya vake vakabuda mufirst marriage vakapinda second, tete vake vakapinda anoona. Saka zvinhu zvekuti mafactors akawanda panyaya yekuti chingakonzerese mukadzi kuhura. Poverty cheche fanike ma2k wakatomurova ndakataura chinga mavhechikazi 2 weeks baba achirova mavhechi chet bari mazuva ano ma2k cheche wakamurova nemavhechi ingati 2 unotanga kuona ma-emotions asati atanga kupopota skiri racho gokora chichimuimba yemukadzi enge chetaurwa here ndova kungoona kuti apa kapa I'm lacking something. That's why you know the men are being forced kuita kutsvaga mari nesituation yekuti hatoizive but akuta kutongoriska ada kuita love life yake. Vanhu vangobheta maproperties avo vachitorohwa kasa chirombe chiri kukura nekuda kwenyaya dzakaita sedzidzo. Kana mukadzi angu neshavi panotoda waridziwe mweya kwanza mukadzi kana neshavi hazvibvisike papo pane mukadzi epatende mani nongokarelaxa kuti handi wangu nakwanoenda ndi wangu handi wangu but panoona girlfriend unoita sei unonyatsokuita zvekufadza unonyatsokuwa chaizvo kana panopinda mbemukati unonyatsokuwa zvosita umbeta kana kumba nekutotsvaga mamhero zvimabooster chichi aiziya unototsvaga zvakati maherbs mapiritsi ekuti unonyatsonobusta girlfriend but padena usitoita sei ausitozviita apo fichi mukadzi wako manje akazobatwa nemumwe futi mumwe munhu nemwe boyfriend manje ariwo booster ka haasodzoke kwauri handizvo hazvo but mukadzi koonoti mumba hamuna mari kamazuva anongoshanda ndo zvingori nani nokuti kusashandeko kundokunopa chihuro tunenge wakuchiva zvekunext wakononge zvekunext ndo zvinoita asi ukashanda akautsvagi zvakawanda ukazvishandira unondongomaneja kuti ndikuda chakati wakutoita nemari dzako usimbe ndonotuma chihure chirikupa kuti vakadzi vawande kuchibhawawo inyaya yekuti munhu akada kuti azozvishandira kadzuri inoti newe polisi inoti newe paunoda kudyira ndo pavanoda kudyira iwe unoshandira ndo zvanyanya kukonzera bhozi varume mudzimba havasi kuvapoda kuchengeta mhuri dzavo vada kutobatirana nevakadzi vavo vakadzi vacho voshanda ku polisi haisi kubata mhondi haisi kubata mbavha iri kubata mabhenzi iwo achida kuchengeta mhuri oichengeta nei asina chaanokwanisa kushanda. Varume vazhinji havana nguva mudzimba kana vane mari yakawanda anogara ari bhizi nebhizinesi rake munenge musina rudo mumba umu chikafu hembe zvese zvinenge zviri muasi baba vanenge vasina ndo zvinopa kuti vakadzi vavo vaende kunze vanenge vachinotsvaga chavakasiyira kumba kwavo nekuti chikafu chaivako zvese hembe dzaivako asi baba ndo vanga vasina baba havachawanika nenguva togona kuvawana kamwe pamwedzi kana pamwedzi mitatu iye akatarisira kuti ndichavawana zuva rega rega adai varume vaadjust kuti kana akaita hure rake raanodanana nare kunzoku orega kuchinja magariro ataiita pakutanga nekuti inini paachada kuitawo paachachinja magariro ataiita pakutanga vakadzi vane pfungwa shoma anotiwo ngatichiita 50-50 tese taakuhura chihure chie chawedzera vakadzi vahure vari wega vanohura nevarume sai 50-50 chihure chacho naitika ndezvekuti ka eji paya painzi murume ngaave muhombe mukadzi ari mudiki paisare 130 years because unofanirwa kuzogarawo nemunhu waunoenderana naye pfungwa ukaverenga mabhuku ayaya anotaura zverudo anotaura kuti pane nguva yekuti mukadzi anove nemahigh feelings manje kana wagara nasekuru ane 6 years uchatsvaga wezera rako anoenderana nefeeling yako because pane eji yekuti mukadzi anoda murume wake poita eji yekuti taakungogarisana mukatotarisa feeling yamaive nayo kubva pa28 kusvika pa35 nefeeling yekubva pa35 ichienda zvakasiyana saka iwo kana uine 20 years waroorwa nasekuru ane 65 years vanongofunga kuti handikamuitira zvese but iwe une
uri munhu ka ya human being unenge uine feeling isade mari yakuda baba ndo zvinozoitawo protection vanhu vaungoti ngatiite vana vari kuitiswa zvese izvi nenyaya yekuti vari kuchidzidziswa makondomu yemakondomu nemapirisi mwana wechikoro anongoudzonzi toshandisa protection akutobvuma kuita chiuri nenyaya yeprotection varuka akabatira chigwere anongonopuwa mapirisi zvese vana rudziso chikoro saka muona kuti mwana akutokura zviri maari zvechikure vakutanga akadhari 300 pemanzi unoti vanhu avahu akadhara vanhu mapirisi zvagara vasati avepo aya mapirisi vanhu vaingouya zvagara zvingoriko mapirisi chakasiyana nechakatimi mapirisi ngabhadhariso vanhu vanotongofa hazvisi zvo zvazvingoaani zvazvingoti zvatinongoda ndezvekungoti vanhu vangodzidziwo dzichienda nezvekuti mapirisi ngabhadhariso kuzvipatara kuti ako chako mapirisi emusoro muri kuashayiwa wozowana mapirisi ekubhadhara chegwere mapirisi ekungwara chahaikuwanikwa vati vazukuru venyu vamakazvara havazvitererera ndavazvinzi kuti ndinofanira kuchidzivirira miri wangu chaanodai mari yari unopiwa nasekuru vanini sekuru ivavo yakanouraya vanhu vakawanda nechibwe iye hanei nazvo kuti vanogora kuti avarwari nekuti ari kuziva kuti chii akangorwara ari kuenda kuchipatarahaiti anonopiwa maafter morning anongonwa for free vanhu vari pazvirwere vari pazvirwere vakadzidziswa kudhara kuti ukangodai usina protector unofaiwa pache zvako haufaniri kunospreada usina protector vakatodzidziswa kare vanhu ivavo vasati vadzidziswa vanhu ivava vasina chirwere vasati vapinda mazviri ndovari kuspreada vasati vapinda mazviri ndovari kuspreada aziva zvaari anoziva kuti ini ndo zvandiri hasi kuspreada ndo zvakadzidziswa yairutaura namai ava ndiri kupenga